muri Zimbabwe tiri kuti nhasi pachabaka moto, pachabaka fire. Tiri kuti inini tine ma-artist mairi ari kuda kuratidzana hunyanzvi kuti ngeupi anopisa kupfuura mumwe. Saka panapa ndina Chimama naMbudi. Chimama mabudikira muchibva kupi? Inini ndinonzi George Lee, representing Fayersdale, Musha mukuru. Fayo. Tina mukoma panapa, mukoma mabudikira muchibva kupi? Rasmundi Soda Mvuma. Mvuma, pamvuma. Saka chotanga neupi ndiani adauradza masimba, ndiani adautanga Tisu vacho tinechemote, ke malemen, matuke malemen, lamen, to. Oyo! Akuchikoyo, amatuke hanzi vadi. Uyu anashava zvari kutaura. Uyu iwe tembera mucha handisiri ndakati upeme iwe usapemere kupema kupema artist inonzi inopema, artist inonzi inopema, ino advertiser ipeme. Unofanirwa kudzidza education, ng'ondo yako ngaidonze. Uyu anopema, ndiona mambishi zokoreza kuti anopema. Uyu anopema, unozvonondidzira munhu wekuti unopema, ndozvako zvori kutaura izvo. Ndosaka ndakuudza kuti uri dofo, matukei uri dofo. Chinonzi kupema chii? Artist apeme ana advertiser, matista apeme ana advertiser. Advert kupema here. Iko kumusha kwaanondikurudzira kuenda. Wakandivakira musha, wakandivakira here. Imba yangu unosara nemba yangu muHarare, muFayersdale. Iwe ndichafira muno muHarare, ndigovigwa nenyaradzo. Nyaradzo sawira mukuru anenge achipindira isu kuma artist makuru anenge inini nakaka. Nyaradzo sawira mukuru. Ina handina zvakawanda. Chinokoshelana nevakumusha wakora irestaurant. Chinokosha vanhu vamwe. Inji yako haichodi kuti iri muHarare. Chenda unokosha nhova vazukuru vakushaya, anokosha nhova. Tanga wakwesha